kukungamidzai pano pachirongwa papaivapokare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu remutambo rinonzi Atsunzunya Rega Atsikwe DARIRO 4 musoro wenyaya ndiyo inonzi fokoro, musi unotongwa mhosva yapita masamba neyaHosia Chibhakera. Dariro rinoitikira pamba pamasamba. Tsaurai anoona Venensia achigogodza pamusuwo ndokupinda. Vanhu tese kuzenge tisina kuenda kukoti kundoteerera mhosva dzenyaya dzedu idzi. Mati voshaya nevanovanzwirawo urombo here? Imi zvenyu zviri nani. Ndakuonai muchingotenderera pano apa ndikashaya kuti manga maregererei kuenda kundonzwa mhosva yemwana kudare. Zorwadza veduwe, zviri nani ndizoita zvokuudzwa nababa vacho vachinge vadzoka. Zvenyu zviri nani. Zvemisikanzwa yavana zvina matauriro. Zvino zvangu izvi zvakaoma. Haisiri nyore kuti upinde mudare munotongwa mhosva yomurume wako anenge akabhinya mumwe mukadzi. Handiti kunonzi mukadzi wacho anonzi atsanangure maitikiro azvakaita kudare rose. Ndizvo zvatinongonzwawo. Hanzi panyaya dzerepi idzi havadi madimikira. Hanzi vanoda kuti unyatsotaura kuti wakarigirwa pasi, ukabatwa muromo, ukabviswa hembe, ukabviswa chii nechii, ukazonzii. Hapana chinofanira kusara nekuti bhinya racho ringabuda discharge. Zvino ndingazvigaririra ndikazviteerera zvinhu zvakadaro? Iye mwana wangu Maria anenge achinzi atsanangure zvinhu zvakadaro zvaakaitirwa nababa vake futi. Ndosaka ndati kudara handiende zvangu, ndinganofendera pamberi pevanhu. Zvino vachinge vati zvitaurirwe nemuromo chete zviri nani. Hanzi dzimwe nguva vanoda exhibit. Hanzi vanobva vanzi vaende pamberi pedare vonyatsoedzesera maitikire azvakaita acho vanhu vachiona. Ndakatarisa namaziso angu aya handingazvikwanisi chete. Zvamatonditaurira zvacho zvava kundipisa mumwoyo mangu zvokuti ndava kunzwa kuda kuchema. Achisimuka kuti achienda. Zviri nani ndidzokere kumba ndimbonorara. Ndanga ndauya ndichiti ndimbonozorodza pfungwa zvino zvaramba. Achibva aburitswa panze, pakarepo masamba anopinda osvikogara pasofa. Tsaurai anodzoka osvikoona murume wake avemo. Masamba: ko, mukadzi waHosia Chibhakera waperekedza anga avingei achirega kuperekedza baba muprofita kujeri? Angauya kuzotandara zvake achimbozorodza pfungwa. Kuzorodza pfungwa. Anzwa kuti ndipo paresting place pepfungwa dzamatatya pano. Haiwawo, siyanai naye mutipire nyaya yemwana wamafambira. Hapana nyaya apa. Pogoshaya nyaya sei futi? Zvinobohwa izvi hazvibatsiri kana pisi. Ko, zvinobohwa nezvisingabatsiri zvacho zvii? Nikisi mani, ndiyo inonzi fokoro manje iyoyo. Ipi yacho? Hamunyatsotaura here tikanzwa nyaya yemwana kuti yafamba sei? Asi atongerwa rufu. Achitongerwa rufu rwokuurayirwa kuputa mbanje. Asi wava kupenga. Zvino chamuri kungongururuma chii? Ini ndichiti chindiudzaiwo kuti mwana wangu atongerwa pakadii. Kana ari mwana wako wadi kuenda kukoti kwacho ukandozvinzwira woga. Ndanga ndisingadi hangu kurwadziwa mwoyo nokunzwa mwana wangu achitongwa. Saka zvino wava kufarira kunzwa kuti akauriswa zvakadii. Ina handichada zvokuramba ndichitaura nyaya yacho nokuti yava kundisembura. Unofunga kuti kuita ikoko kutongera mwana wangu 9 months mujeri dzekuputa mbanje chete? 9 months? 9 months Peter achiyuwira neinda kujeri. Asi yapita handiyo yandibohwa zvakanyanya, but yava muprofita. Unofunga zvine musoro izvozvo kuti mwana wangu aiputa hake mbanje dzake achizvikuvadza iye ndiyo opiwa 9 months, asi muprofita akabhinya munhu mwanasikana wake futi
otongerwa 5 months mujeri chete. 5 months chete. I can't believe my ears. Then you better believe your baby. Apiwa 5 months chete. 2 of them suspended for 5 years. Zvichireva izvo kuti achagara mujeri for 3 months only. Manje mhosva hombe ndeipi? Kuputa hako mbanje dzako uchizviuraya woga nokurepa munhu. Rape nemurder zvakasiyanei. Mwanasikana wake waakabhinya uyu akatomupa ronda remweya nenyama raachafa naro. Chii chichamugeza kuti asazofa achizvirangarira zvaakaitirwa nababa mwana uyu? Hapana. Been raped by your father. For that matter, it's a horrible experience. 5 months too suspended. Anozunza musoro. Chete vanhu vacho vanotamba nemitombo. Mitombo zvayo. Asi mhosva ndeyaroya. Maroya enyu aya ari kukanya mhosva dzakawanda. Hanzi, the defense has not proved their case beyond reasonable doubt. Reasonable doubt yechi. Ivo vana chiremba vakaongorora vakabvuma kuti hongu mwana aiva mhandara izere. Zvino vana chiremba vakatotsigira havo beyond reasonable doubt. But maroya kani maroya ndivo vanhu vakaipa ivavo. Kudenga havana do. Handina kumubhenge ndakazvifungira kuti munhu angapedze makore nemakore ari payunivhesiti achidzidzira kureva nhema. 3-4 years munhu achiti ari kudzidza law achipedza mari yemataxpayers. Izvo aiwe anenge achidzidziswa kumonyorora mutemo achiisa nepake kuti mhondi dzisarangwe zvinokodzera. Zvino kana mutemo wadaro waipa, mutemo chaiwo hauna zvawo mhosva. Mari ndiyo yaipa. Roya rinoda mari. Nyange ukauraya munhu nhasi uno wodza roya rako chokwadi kuti hongu munhu wakauraya, rinokugadzirira nyaya yako yose richiomesa musoro mukoti richiti hauna kuuraya munhu. Iwe akafa oga ukabuda discharge unotamba namaroya haikona. Nyaya yacho yanga yava kuda kutoomera mwana wako iwe Peter. Hanzi aita sei? Aikazve angava kunzi navamuprofita. Peter neshamwari yake Raymond ndo vakaripa mwana uyu vakadhakwa nembanje. Une raki kuti vazoshaya tsigiro. Aikazve unoti vanhu vese vari mumajeri vane mhosva here? Kana kuti unoona vachifamba vakasununguka vose ava unoti vari innocent? Maroya. Roya rinogona kukutumira kujeri usina mhosva. Rinogonazve kukusunungura iwe uine mhosva. Ko iye Maria wacho ashayawo anomumiririra here? Mari. Zvinoda mari. Unofunga hosa yachibhaki raizobhadhara roya rokuti rimuroverere nemhosva achipenga here? Maria kacho katenge kava kutozvikanyira nyaya yako yose. Pakabvunzwa neroya ramuprofita kuti paibhinwa pacho vaiva vakatarisa kumabvazuva here, kana kumadokero, kana kumaodzanyemba, kana kuchamhembe. Asi ivo vanenge vachibvunzire mibvunzo yakadaro. Kubhinywa kune basa reine direction yawakatarisa. Unoti inenge chitongwa navana sabhuku vanotonga hari yedoro riri muzasi memakumbo. Iwo maodzanyemba acho anoaziva here kuti ari kupi? Chinonzi chamhembe chacho anochiziva kuti chii? Vanokubvunza mibvunzo isina nebasa rose kuti uvhiringike, ubvotomoke ife kwako. Manje ndipo Maria kacho kanga koti, ndinofunga taiva takatarisa kumadokero. Kwete, ndinofunga taiva takatarisa mudenga. Ayewa, kutoita zvokufungidzira. Inopedzisira zvonzi kanonyepa hakana kubhinyiwa. Yatofa. Achisimuka. Well, Peter will be away for a couple of months. Tozomona adzoka. Ndichamboenda kudoro ini. Zvamuri imi munonoke kuuya. Mukasvika sadza ratonhora handidi zvokunetswa kuti mukaundibikire sadza rinopisa. Mapoto anenge aripo. Ndinenge ndichimbofunga nhamo yemwana wangu. Handidi kunetswa. Pandakakuroora. You didn't tell your father these conditions.
saka havana kunditira discount. Naizvozvo handirarire nzara mbiri. Wanzwa zvandareva. See you later. Achibuda mutambo uchibva wapera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.